BBC Zimbabwe vouya panapa vachitakula neimwe engo paishu yatiri kuona kuti muzora nhasi mwana wese wemunyika yeZimbabwe ashamisika achimuka achinzwa kuti aiwa zvigananda sori zvavo. Panapa patiri kuona kuti munyika muri kuudziwa kunzi aiwa the security is on high alert. Panapa tinoona kuti vakomana vasiri kuzikanwa kuti ndivanani vabvepi vanouya vachinoataka vachinobhomba maprivises ezvigananda vomushongeza mwizi. His last address yakaita on Tuesday achiti aiwa we are now attacking you. Samira mashoko anodanyorwa panapa toribo subscribe like on the bell icon tipina manapa paenda upo chimwono anoposta mapicha samuri kuona aya arutindira pa social media mamwe watomwono makuseni anodanyorwa achinzi premises belonging kudata grey John Mangudya tinoda machakaire and kuchinochivhayo were firebombed last night by unknown men. The men used the cars which were set on fire after being drenched in petrol. In Nyanga, 6 Zimbabwe National Army soldiers disappeared with AK-47s during training. Thomas Kwanumdanyorwa panapa aiwana upo chimwono ari kuya achiripota munzwa kuti mutapuwe nawo anouya achiposta mapicha samuri kuona awa tinoti nemamwe social media handles akaita sana YouTube wana Gambabwe vanobuda vachiti breaking 3 bombings reported in Harare Wikinochivi's offices and John Mangudya petrol stations among the bombed sites. Mashoko ari kuda panapa vanhu vanyatsokuona kuti aiwa now the 31st March in the protest ava kutanga March achikuona kuti ari marked nekutanga tiri kuona zvinhu zvichibombiwa kudai. At the same time tiri kuona kuti aiwa military pamwe chete aiwa neriot tiri kuona vakutanga kutopatrola mumastreets nhasi kubulawayo vanga vachitenderera aiwa nemota dziya dzinenge dzichispraya mvura inova yazozikanwa nevanhu panguva inoi chabhotoka munyika yeZimbabwe zvatotanga kudai. So toziva mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa zvatonyatso kuona kuti the situation now yava tense. Haasi kuzikanwa kuti vanhu vakafamba vachibhomba aiwa kuma premises evanhu aiwa zvigananda izvi ndivanani. Ndotibo subscribe like on the bell icon.